Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Holy 10 chematama, it ended in tears nemukadzi wake Kimberly. Zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka guys. Anga ari kupodcast yaDJ Ola panga achitaura maissues akawanda akasiyana siyana ari kuaffecta iye nemukadzi wake. Munoziva akanorora Holy 10 asi ari kudedzera kuti Kimberly, she is not what he expected she is. Ari kudedzera kuti ndaifunga kuti munhu ari bo but haasi munhu ari bo. Ataura nokuti ndisingamudi kubvira day one, ndakangomurora zvangu because ndanga ndisingadi kuti aende kuna Volt JT. Munongoziva mega Kimberly akambodanana naVolt JT before. Munongoziva mega ndo iya inonzi hondo yemarudzi. Each and every time vanga vachisera vachirwa. Even now they are still fighting vachirwira Kimberly. Saka handisi guys munoti kudii nazvo. Holy 10 ataura maissues akawanda, adedzera kuti mahore angu achisanganisa naKimberly mukadzi wake, of which right now as we are speaking they have unfollowed each other, Holy 10 naKimberly kuInstagram. Things are not looking good. Handisi guys munoti kudii nazvo, asi isusu seTFA Files TV tinokudzai zvisina kupokana. Holy 10 akangwarisira padivi, haasi kutrenda mazuva ano. Nyange akareleasa ngoma akuita kunge munhu akafa. Saka ari kuda kuita sekutsvaga attention yevanhu because muZimbabwe tikitaura kudai munana Twitter ndiye ari kutotrenda ari panumber 1. Azongo adarikwa zvake naBombshell Geza because vanhu vari kuda change. Saka handizivi kuti munoti kudii, asi vamwe vanhu vari kudedza kuti aiwa DJ Ola naHoly 10 vatengwa neZanu PF kuitira kuti vakonzerese, kuitira kuti vanhu vasanyanye kufunga too much about nyaya yaGeza because Geza Bombshell abuda achidedzera kuti ane Twitter account. Tichitaura Twitter account yake within mahours yange yatone vanhu close to 20,000. Even ukaenda kuYouTube Geza Bombshell ari kukonzeresa. Munongoziva mega people are starving, people are suffering. Saka vari kuda change. Asi tikidzokera panyaya yaHoly 10, Holy 10 things ended in tears. Handizivi guys. Thank you so much.